Ndichikutambirai zvekare pano paadzirare 263 pamba ichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani ndatigarei tasubscribe nekushare this video kwaamani shamwari zvinobatsira kuti urambe uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe pano pathis YouTube channel. Sekuzwa munozviita vadikani manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinoona kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Saka first update ndetanga kuyana zvamuzuva ranhasi update yevarume avo vaitombowe nemukurumbira munyika yedu yeZimbabwe murisechero wataita kana kuti mutauro wavari kuitwa. Vanhu vaizikanwa nekutamba bhora. Mazita avo pana reward nabatsi. Varume ava ndevechikuru ende vese vaizikanwa vachitamba mutambo wenhabvu. Vabatwa kuchitungwiza kuunit K vachiba. Vabatwa vachiba kudaro mhosva yavo havana kuramba ende vataura kuti tiri mbavha tunoita basa rekuba. Kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa. Mapurisa ajaje nekuti wakamboita mukurumbira here, wakambobata mari here. Ende mutauro wazviri kuitwa. Zviri kunzi varume ava vakatomboita mari inotyisa, vakatomborarama kalife kakanaka. Asi takatarisa mapics avo izvezvi zvinosirisa, zvimwe zvezvina zvinoda nyasha, zvinoda ngoni dzaMwari. Mwari vapindire pane avo vanobatwa nepfungwa dzekuba. Vadikani ndau kusiya muchiona ka short video ikako wapedza kuona mbanadzoka nichirova last update ndatone video. Staramu ndibotsera kambashi kugara panenge waneti 3 unit K mhosva yangu ndekupinda mutakishopu pamusoro apo zvisiri pamutemo ndiri pava 120 ndiri pava ndabama ndine marekodzi akawanda ndopinda mujeri nchibuda taura zvese zvizvi ndine marekodzi akawanda ndopinda mujeri nchibuda right saka unenge uchinyeperwa here tarisawo unenge uchinyeperwa here kana kuti hausi kunyeperwa unozva zvichiitika zvimwe zvacho zvikunoba utori mbavha unenge uchibanana nani ndipinda munhu ndinonzi sizi vakaloya ndogara mupei ndinochengeta mbavha dzese ndonzwa zvese zvavanenge vachitaura nekuese vanenge vachida kuba nezvese izvo zvitori neimwe yacho inonzi maserekambati yabatwa neimwe inonzi kolimachi yakanzi yakarohwa neimwe inonzi bhalu isati yabatwa. Vakomana vaimbavha zvese zvavanoita ndinozvisiva ini nyangwe mukandibvunza ndokutsanangurirai mafambiro evanhu munogara pachiitwa ndogara muchiitwa nezvo. Next update ividhiyo raPassion Java. Vadikani ndofunga muri kuziva kuti mazuva apfuura ayo Passion Java pane vidhiyo raakataura achiti ndini ndakamisa Winky D kuimba kuHICC. Zvisinei vanhu masocial media vaibvunza vachiti ko Passion Java bifi rako naWinky D rinombobva papi? Akabva apindura mubvunzo wekuti akangotuka president Mnangagwa angoita zvinhu zviri opposite napresident Mnangagwa ndopandobva ndamuitirawo chimero. Vadikani nhasi Passion Java abuda masocial media achitaura kuti handina beef naWinky D asi akatuka president ndopanongotangira noise. Ende hana kugumira ipapo pane imwe nyaya futi yaibuda masocial media pazvainzi paiye Passion Java vanhu vaifungira kuti akarambana nemukadzi wake abva azvitaura futi ipapo akati handina kurambana nemukadzi wangu ndinaye ende tiri kufara. So ndo video randa kusiya muchiona wapedza kuona video tozvanofika comment section inisati rari raenda. Much love. The idea is rumors on social media said Prophet divorced the wife left, they deleted each other on social media handles, and is now a bachelor. The Prophet has been away from America for so long, and the wife decided to leave the house. I don't know what's happening. It's been said in Zimbabwe. It's been there on social media. Oh, I saw king or queen. I'm not sure which part I can address, the man or the woman, Tetelicious, saying that me and Lovey, we are doing each other, whatever, and I left my wife to date Lovey and stuff. Yeah. That's just him or her trying to get views and comments and stuff. You know, she's crazy, but there's no way Lovey is going to leave his wife for a man. That's impossible. I love whatever we can call it, but I'm talking about
hitting the anointing. There's no way I can be with a man my whole life. It's impossible. And I'm with my wife for life. If we divorce one day, it's not my wish. But she's there at home right now. Of course. With And the kids are happy? Oh, of course. My major blessing is that God gave me a beautiful wife, beautiful life, beautiful children. I can have money. I can have helicopters, jets, Lamborghinis, Gucci's, whatever it is. But my joy is what I call family. And I'm a family man. I do God's work. I travel everywhere around the world. I do business at the same time. And the wife is very much supportive of that. Of course, 100%. I'm the president of Kingdom Members. She is the vice president of Kingdom Members. So, rumors have to be done so my name doesn't die in Zimbabwe. But if it was my old days, I would have prayed for Ted Alicia's account to disappear. But I passed that. You no longer pray. No, I passed that life. I don't even know what's happening on social media right now. I passed that life. It's called maturity. I was a youth that was growing, and I enjoyed my moments. Saka pachisina kukopora. Growing, and I enjoyed my moments. Saka pachisina kukopora ere prophet. No, no. My age, no. No. Kana zvokudena Winky apachisina. If he attacks President Idi, I have to stand with my president. But I have no beef, no Winky. He's a great guy. I call myself Gaffer because of Winky. I started listening to ghetto youth music because of Winky. Oh, fantastic. Msati maenda prophet, chakakata kapisika kangotoda kutoka. Msati maenda prophet. Ukama wanyina chivayo say, just for curiosity's sake. Chivayo is a good man. He's a good